And we are live. Yes, what is up, everyone? Thank you so much, guys, for staying with us and waiting for us. Anditika. Tazongoti nonoke pane pangoitika ka small challenge, but I just want to say if you are going to be watching this video, tisiri live, please make sure that you watch the video and try to watch it kusvika yapera. We will try our best kuti isanyanyisa kureba, but you are going to learn a lot of things that are going to be helping you. Anditika. So if you're watching this after live, please make sure you keep on watching. So I just want to thank people who have been here. Pane Otakudzwa, Blamets, Vimbai Ganeti, Ronald, Elton Chingodza, Ronald Dubai, Kosti TV, and I'm seeing Sanele Otto Zondo. How are you doing? Blamets, Ronald Dubai. So thank you so much, guys, for coming through. Kudzai Chogumaira. Say. Yes, thank you so much, guys, for coming through. So now I'm joined by Mukoma Barnabas. I think you guys know him. With his story, there was a day he came through and he taught us a lot of things. So today we brought him again. We managed to get him kubaba skiji how any pressure. So I'm seeing some of the guys who are coming through. Thank you so much, your boy MD Level Arts, Kelvin Moyo. Yes, thank you, Sauton Mupande, MHFTV. Yes, thank you so much for coming through. Tedias Chimbiravana. Yes, Tedias Chimbiravana, as you say. Right, so, Ngoma Barnabas, thank you so much for coming through. Thank you, Kundai, for having me. Totally belated happy birthday. Yes, I know, but because very children saka satari tiratenda richiripo. Saka mapraises anokwanisa kuramba achiuya here pakadai kana kuti akatovhariwa. Aya malines tichiri takavhura malines eco cash chichi plus iya eco cash yengrikini yaya pane imwe eco cash yeforex yaya takavhura futi iyo takatoenda unovhurirwa navastrive masiwa yekuti unoisa ari ma-us itotambira futi yenostro account nostro account nestro eco cash. Okay, yes. So I'm seeing Fortunate Chipuka. I'm seeing you by Facebook. Thank you so much, guys. Varikuona by Facebook, varikuona by YouTube. Thank you, guys. Moses Lungu, Trevor Tonde, Talent Matarirano, Chef Henry. Say right. So let's start. Most of the I think you saw the, the title Yakuti. Madhiri Ekuvhara Vanhu. So we want to talk about Madhiri Ekuvhara Vanhu. Zigo TV, thank you. Ronald Dubai, say. Right, so pananonzi Madhiri Ekuvhara Vanhu. So we want to discuss chinonzi madhuzi waya because kuna vanhu vakawanda vatinoona vanotochange varitoita zvavo zvirotofaya but madhiri vanenge ari ekuvhara vanhu. Ende ringo vakatongovharwa. So I had to get him to come, Mr. Barnabas, to explain to us some of these things. I think what you need to do, first of all, before we go like deeper, about why is it that vanozosvika pakuvhara. Chinoita tichare nyaya yekuti munhu aita madhiri ekuvhara. Obviously pana vanhu vanenge vachivharwa. Chinoita kuti vanhu vacho azovharwa zvombonyatsofamba sei? Mr. Kunda ipapo pari heavy because kana kudai pasina vanhu vari kuda kuvharwa vanhu vanovhara vamwe vangadai vasingavhari vamwe handovapanzisisa because vanhu vanovharwa iye kuti pane varipo vari kuda kuvharwa ende matypes achona ekuvharwa nawo akawandisa. You cannot exhaust them and you can never ever say I'm clever, I will never be conned. Nechirungu andoka vanoti kukonewa, conned. Because if I can tell you right now, as a well-established business as we are, we come across vanhu vanototira kuda kutotivharawo and paunozonoona very late kuti shit this was ndapotsa ndavharwa. Saka nyaya iripo inoitika ndeyekuti people we always want easy thing, easy money. Toda zvinhu zviri easy plus neso pachedu tagara toda zvekutonoka vamwe. Saka sometimes unotonoka uchifunga kuti
uri kunoka munhu ari kukunoka. Ndozvanzoitika chaiko. Because zvinoita munhu anoda kukuvhara iwewe anouya nedhiri. Kana yane dhiri rachina rine riri lucrative, I always say anything that looks too good is not good. Sound too good to be true. Anything sounds too good to be true is not good, or anything that looks too good, and then you are now offered something like that. You should know good as we go, man. There is no any stranger who you doesn't know in your life who can actually one day come to you and say, Kunda, I've got this deal, you can be a millionaire. And it seems very easy. Iwe shamwari, zvibvunze one question. Kana wewe zviri too easy to be a millionaire, ijika kama iwa usikuide, ijika ndeyako, itama millionaire yako, itama millions yako rishiweka. But the moment pakuna zanzi hands no Kunda ndine deal rakaita so it's a quick money. But it needs you to contribute money. Automatically kana rangaita deal kuti ndere kunzi rine quick money, asi iwewe unofanira kutanga kumbesa mari. Ipapo ndo panotanga chitsotsi papa. Wazwa kuti no, there's nothing like that. Mwana nengatanga. Ndo panotangira mawani papa. I think as we go on, ndichakupa a lot of my examples, people who came to us, particularly even to me, vane madues avo, but I always succeed nenyaya yekuti ini ndagara handidi zvemugunyati. Pane unonzi mugunyati yoye. Wokuita sokuti wina something. Ita so wina loto. Kuti iwe munhu uya kuti no ndine deal andinaro kwakusakutisa 50,000. Saka uchitanga wandipaka na 10,000 kana 1,000 kuti tiwane deal. Kana zvazvo kunzi hanzi mari inokandiwa mberi kwako zvonzi tanonga mari. Aiwa kana tanonga tagononga sei iwe ndo wanonga. But vanhu vane tambiro yekuti hanzi munhu unokanda mberi kufront kwako kuti hanzi tanonga mari. Ndichakupa some examples as we go on. Pamwe pandakavharawo zveshuwa ndikavhara kana kuti apa ndatovharwa. And pamwe yatovharwa. Saka ma big companies, big people vanotoita nguva yavanotombovhara kuti kutozoona kuti ndavharwa. Unovharwa mamillions izvi. Imwe example yandichakupa yakaitikira, these people vakatoita zvekutoya direct to through our website. As vakatoya sema-investors. Tikanoita ma-meetings kumahotel, inonzi chiko iri muna Simon Mzenda. Tikanoita ma-meetings mumahotel, ndikaratidzwa zvandakaratidzwa kuti ndibelieve. Ndakano escape because I only said I want this deal, I didn't initiate it. Ndinguma initiate deal. Saka, if it has anything to do with you investing, bring your millions in Zimbabwe. I won't participate in the process yekunza mari muZimbabwe. Because deal yapora kuti ndibudisa about 40,000. Even will invest about 5 million in my company. Saka, there was no need yokuti ndite say ndivape 40,000 kuti over invest 5 million. It doesn't make sense. It doesn't make any sense. Saka, maybe ngatitange slow so that our viewers will understand what we are trying to say. Toda kuti vanhu vanyatso kudzidza kuona kuti you are not supposed to be taken for a ride. Wongovharwa zvekungomhanya kudaro. Yeah, do you have like sort of my red flags amunogona kutaura kuti kana muchiita madeals akati ukaona ukanzi zvakati unenge wapadhuze nekuvhara kana kuti unenge watovharwa kana kuti ukatova kuvhara? The first thing chandinoda kutaura kuna ndechekuti in life hapana dhiri rinouya kwauri so easy kuti rikuitise mari. Hapana. Kuti wongonzi from nowhere wotsenderwa email kuti wawana basa. Tumira madetails ako yoshanda. Saka uri kufunga kuti in the world we are more than 1 billion. Woga ndiwangoita lucky rokuti watumirwa email kuti yakubasa. You have to ask yourself that question. Then secondly, iwe toti uri kufamba mutown makungonzi hanzi kana kuti munhu uya kwauri mufamba mutown otanga kukudadanura kukuprofita zita rako nhamba dziva nekwaunobva musingazivani. Ndakatomudza vanhu vachitaura kuti shamwari ndakasangana nemunhu mukombe akatanga vanondichovha kutanga vanoti neni achitondikudza zvese. Shamwari ndogara ndichisangana nevanhu vakadaro vachindipa vamwe vachitaura zviri very accurate nezvelife yangu, but
handikuzivi, we are strangers. What's the reason for me to trust you? What's the reason for me just you are strangers hatizivani? You know, ndakatorwadziwa last week I was in Bulawayo. Saka another guy who is married to my brother's wife's young sister, I know not a distant, akauya achibva andimunda ndakuisa zvinhu zvangu mumota, saka aiya achindimhorusa zvazvikundiziva, you know. Kakarafu kandakamitira ndakarwadziwa because ndakati iwe shamwari unofamba chingomhorusa vanhu, wapedza vanhu munyika here iwe. Saka leta ndobva no ndini, ndikati ndiwe ani? Svanzi handini bamuni, ndikati sorry bamuni, sorry. Ndakatozoona mwana ndisvikire zvakadaro. Saka inini by nature I don't entertain any stranger who just come to greet me. Kana ndiri mutown hatimhorosani. You are a stranger, why are you greeting me mutown? Handikuzive. Saka I don't entertain. Ndo panotangira nyaya pakuti pakumhorosana. One, kune vanhu vanoti vakakumhorosa kana une mari muhomwe inobva yatobuda yenda mamwe dzavo. It's point number one, ndezvemushonga. And then point two, a stranger akakumhoresa wamupa a room yekuti mutange kunegotiate. But your question ndekuti totaurei tisingazivani. Bozi nyaya bondo andepi plus abo kuti sese koma anze kuti pari kuwanikwa basa papi. The moment panovhunza iwe kuti papi kawatoshowa interest wototanga kutovharwa ka. Pakona apo ende munoona hai nhema dzenyu mushuwa ndikutaura ende unoona wakutoenda pakona unosechiwa. I've seen some people who are coming through. Vananzi nyasha mushaya vanhu. Zviri sei? Hanzi, can you introduce yourself? Vanenge vasati vanyatsoziva kuti Mr. Barnabas ndevabinonga vanhu vanenge vasina kuona mamwe mavideos edu ekumashure. Hanzi, can you introduce yourself? What a tough task to do. All right. Ini ndoitwa Barnabas Marambire, and I'm an entrepreneur. I'm someone who is very, very interested to share my ideas as far as business is concerned. Ndiri kuranawo tumakambani twangu twakati wande wande. Tinenge twasumukira muchara ari kuita munhu yeyu kana vachikwanisa unonomusecha paku. Saka tumakambani twedu tunenge twakangoropafadzwa naMwari because tiri kusumukira paikonomi yemuZimbabwe. Vanhu vachivhara isi tiri kudii, tinenge tiri kungoenderera mberi zvakadaro. Saka anyway, I'm an entrepreneur who is more interested to save things which benefit the general people. More like, apart from business, I enjoy doing charity to assist the underprivileged in terms of any situation. I've been involved in quite a number of my issues, but also good business. We're into construction, do the material supply, food processing. We do brick molding. We do air vents. I have got a private school. I think Canada was muzadika. Mukoma wangu ava is the person to listen to. Kana uri munhu anofarira hake zvekuita mari. Hari munoziva kuti munhu unofanira kufarira kuita mari. Hanzi ndakamboona vamwe vanhu vachivhunduka nyaya yekuti hanzi money is the root of all evil. Ndikati no, hazvina kunzi money, vakanzi the love of money. Saka iyo mari chaiyo iyo yacho chaiyo haina kutombonzi nezvainoita munhu kana zvinoita sei. If you want, you can be successful. Panenge panyaya dzesuccess, you can make a decision kuti ini I'm going to be successful. Hari ndizvo vakoma. Kundai, can I add on what you have just said? Let me tell you the truth, and I'm saying this as someone you can say bragging, but it's true. Semunane big rake. Yeah, big muna. Aiwa, money sweet atidi kunyeperana. Kundai, money is sweet because money can make you to travel from one place to another. Money can make people to listen to you. Vanhu vanokuteerera kana une mari. And respect, unopiwa undeserving respect. Nozane maka nchiti undeserving respect. Pane situations andinombosinda kana kubank, or let me say as long as ndiri muterritory kwatinopareta tiri kwevanhu vanoziva kuti ndinani. Wosvika unyatsokumira muqueue pabanki. Somehow you'd find people vachikuoffer kuti pindai munobatsirwa henyu muinde mberi. It's undeserving respect yakadaro. Yeah, this is. Kana
kana tunosvika upaka mota yako paservice station handitika uri mukiu nevamwe all of a sudden unowana kuti iwo nongonzi uya udire mota yako indi. Saka it's undeserving respect yakaita seyo. Zvisina kana corruption kana chi. Ai hauna kukumbira, hauna kuita sei, wangonzi aiwa pindai mudire muindi. Right. So pane imwe nyaya yataida kunyanya kubvunza yekuti it's like vanhu vakawanda vanowanzoti vanhu vane mari vanowana mari nekuvhara vanhu. Handitika kuti munhu anenge achionza vana aita mari dzekuba idzi anonzwa kuti mastatements ekunzi hai mari dzekuba akaba kuba kwachinenge iri nyaya yekuti waakavhara kuti ava nemari idzodzo. So can you tell us more about nyaya dzekuvhara vanhu when it comes to nyaya dzemabusiness? Aiwa Kundai, unozwa ukaona vanhu vachitaura something vanenge vambozvi experience. I don't want to lie to you, kune vanhu vari kuvhara vamwe in so many ways. And vanhu vanovhara vamwe pabusiness, they are so sweet pakutaura. Kune vanhu vakapuwa chipo chekutaura Kundai zvokuti akasvika akakurondedzera nyaya yake ka unombelieve, unomupa mari iwe. Unotozosara woti ainda woti kondavharwa sei. Ndakati one day ndichifamba netsoka ndasiya mota paparking ndasangana nomwe mushinda. Zvikanzi achitaura chishona chiri mix nechichangani chekuMozambique. Zvikanzi mukoma wangu ndichangosvikawo muZimbabwe ndine maranzi angu, ndoda kuchinja maranzi asi mareti andiri kupuwa newa. And akataura reti iri pasi. Zvekuti ndaiona sokuti ini ndakafunga sokuti yeye ndiye avharwa ka. Ndakanga ndakuda kumubatsira kuti asavharwa iye. Izvo atori muprocess rekuvhara inini manje. Uri kuona? Sachibva ndati ko uri kuda kuchinja zvanzi ndinasisi vangu vakaroorwa muno ndobva kuMozambique saka pavakaroorwa. Saka kuti ndichizobata kuti ndakakurumidza kupika muconversation ndikati saka wangada kuchinja kupiwe. Zvandakaida kuchinja pafree market ndikati aiwa mari inochinjwa mubhengi. Saka pandakakuza kuti handindi mubhengi reti iri pasi ndobva shit ndakutovhagwa. Wambozwa kuti iwe wazwa kuti reti yekubhengi iri pasi but wauda kuchinja kublack market iri even lower than yekubhengi yacho. It doesn't make any sense. It doesn't make any sense. But ndatowira bhosi data kutofamba todzokera kumota kuti ndinde naye kune vanhu vanochinja mari. Sano pandakazomira ndikati aiwa iwe uri kuti kudiko shamwari. Pasaka pandakabvunza kuti uri kuti kudiko shamwari nefesi yangu yakajibva yachinja yakaita serious. Akatanga kuchedha. Saka ndakatanga kuconnecta madhozi kuti saka uri kutize. Saka pandakatoda kutize iwe. Speed yakabura. Saka zonyazofamba sei ipapo? All right. Saka what I was trying to say ndezvekuti one, pane vanhu vanovhara vamwe zvokuti masangana mutauni. Then kuziva vanhu vanokwanisa kuvhara achiuya ne-business deal. Munhu anokwanisa kuuya ne-business deal riri very good kwauri. Lese ndoziva kuti aiwe kunda uri kuita zvokutengesa hembe. Mbavha zvainoita inokwanisa kustada munhu. Kana yanze kustada munhu inouya ichiofa zvinhu zvainoziva kuti haurizivi. Saka munhu anokwanisa kutaura kuti iwe uri kutengesa unoita business kutengesa hembe. Ini ndokwanisa kuwana hembe dzakachipa. Ndo panotangira nyaya papa kuti ini ndokwanisa kuwana hembe dzakachipa. Iwe ukangofila kuva week ukafarira kuti wakuwanawo zvinhu zvakachipa. Wobvunza zvinhu zvakachipa zvawanikwa kupo kuti ati no, indine kwandodziwana. Ndokwanisa kubudira pashina kuti ndodziwana neback door. Rega ndiende kusupply. First supply anokwanisa kuuya nayo. Zvinhu zvangu wachiodha ne$100 unokupa half price $50 yacho. Iwe hodha udi wostoka waita mari. Second trip anouya kusupply futi. Then the third trip anokwanisa kusaya kusupply. Anoti no, ini ndaona order yakakurawo. Iwe chindipa mari ndonoplace order because zvinhu ndachikupa zvishoma shoma saka rega tiwedzere order yete senoti kure. Ukaona musi unoudzwa mashoko ewawo ndomusa unotanga kuvhara. Ukangomupa mari chete and unomeka sure kuti anotora mari inokavha malosi anga achimboita paachikupa zvinhu zvakachipa. Oya utora nemwe mari pamusoro. Hauzofa kuona munhu wefuta. Inenge punishment plus good move. If I draft here.
Punishment plus good move. Saka, what I want our viewers to understand in this kuti, and I want to emphasize on it, there's no one who can ever bring a good deal risina mutual benefit to you and to the dealer. Rigonzi is a good business. And you can see a business rinofavor iwewe chete kundai. Because inini handipengi kana get a business rinofavor iwewe. If I'm bringing a business, it should favor both parties. I think ndoshi andinoda kuti vanhu vakonzi it. Ndikauya nebusiness rinofavor iwewe rofana kufavor ininiwo at the end. All right. Saka a genuine deal, it must favor both parties. Kana ukangotanga kubvunza munhu ari kuda kupa business, inzwa kuti iye in the business ari kubenefita chii, because iye haapengi kakuzoshandira iwewe. Saka ukangoona, at least inini I will be very happy to find a deal rinofavor muridzi waro kuti ndigone negotiate for a better bargain. At least ukauya nedeal urachonza kuti no, iri deal riri one sided, riri kufavor muridzi waro. At least ndo negotiate kuti ndi benefit out of that transaction. All right. Kupa issue yekuti vanhu vanoita mari nekuvhara vanhu. Like apa patakuenda kuside rekuvhara racho. Kuti if I'm a business person, ndobva ndaita madhiri ekuti ndeichitovhara vanhu. What do you say about? My advice to those vari kuita madhiri ekuvhara vamwe, it's very simple. Ukaona iwewe uchiita business rekuvhara vamwe ka, you are not looking for growth. Hakuna kwari kuenda. Because every time paunovhara munhu waita dhiri roro, you close and you run away. There's something which I want to believe, whether we like it or not. Misodzi yemunhu haiwiri pasi mahara. Munhu vanhu chacha kuti vangochema newe chacha hazviiti. Let's take an example of well-established people. Vanhu vakaita sana Dangote is a guy from Nigeria. Tine vanhu vakaita sana Strive Masiwa, there is the guy from Zimbabwe. Can you see how they've managed to build their legacy? I want to believe those people have built their legacy based on truth, integrity, honest, so that they keep on investing in the public, not behind doors. Kundai ndine vanhu vakambondibvunza kuti iwewe Marambire, why do you expose your business deals? Why do you expose all what you are doing in your business on your Facebook page? Zvinhu zvako zvese tinozviona ukati uda kutanga kuita zvekugaya upfu, takakuona from musa watanga kubranda branding yako ukaposta ukatsvaka zvigayo right takuona uchigaya. Why do you do that? I've got reasons kundai. One, the business that I do, I make sure that I'm doing it based on honesty, integrity, and with fairness. The reason why I do so, I'm trying to build a legacy which can continue even if I'm no more. This is the business should keep on continue. And the business must be a business that people can relate and people can be proud of. Usaita business iri kuti tinongona uchingodya mari chete kuti zoti mari yako yawane kupi hatisi kuziya. Chatokona toona uchispenda chete. Kana kuti but inenge isiri renyaya kuti dzongo pana vanhu vanongofarira kungoti havari kutaura kuti madhiri avo ndii. It's fine. Kana madhiri avo asiri ekuvhara vamwe, then it's fine. But kana ari madhiri ekuvhara vamwe shoka, let me tell you the truth. Kune mazita makuru akawanda mamwe atinonzwa. Kune mazita makuru mamwe atakanzwa tichiri vana vadiki. But ike zvinongoshota. Those people, where are they? Vanhu vakaenda kupi ava? Quick money, easy come, easy go. It's just as simple as that. Ungaenjoy yako nhasi kuti wavhara vanhu, waswera uchivhara vari muchitora mombe dzavo uko chinotengesa, uchivhara vari muchitora chibage chavo chinotengesa, kana kuti uri kuvhara vanhu uchitora mota dzavo uchiti ndonokutengerai mota uchitora mari whatever sort of madhiri ekuvhara haungafunga nezvavo. Yes, it's just a temporary measure. Because one, unodya mari yako wakawanda. Two, it will come to an end because you exhaust my victims ako. It will be exposed. Saka, yes, some people, they can say we don't want to say what we are doing to make money and we are just doing it silently.
If it is okay, then it's fine. But kana mchivhara vamwe zuva racho richauya. Unozongosvika musoro unozongosangana nacho chete. Yeah, unosangana nacho. I'm seeing someone is asking questions. Anzi na Ronald, I have questions on this issue. I'm not sure at Ichi Ronald Duvai. If you have got questions, please feel free to ask my questions, Acho, in the comments box, because I'm seeing people wants to ask my questions. And most of the time when you use or get easy, when you see or get easy to get benefit, something is wrong. Okay, I think I'm not. But if you have got questions, guys, please feel free to ask my questions. So do you have vatori like vanhu vanotozikana kutonzi akambotraya kuda kuvhara vanhu kana kuti aita madhiri ekuvhara vanhu but akazikazati honestly I usually hear that vanhu vanenge achitoti akanga achifamba nezirenji rover rake obanzi iyo ndedzekuvhara vanhu ndedzekubira vanhu saka zvozonetsa kuti kana zvichinzi munhu haafanirwi achibira vanhu kana achivhara vanhu anozobudirira zvoizosvika pakutenga range rover. How? So does it mean kuti kuvhara vanhu kunenge kune kabenefiti kana kuti zvinoita senge zvinozodaro isusu tinenge tichishingirira tafeya tichiita mastreet jet hapana kana chimbofamba kana wani. Let me give you a very good example. In 2016 handiti ndanga ndine another mumfesi wataingowirirana. It was not my friend but taingowirirana mubusiness. Iye handidi kunyepera zvaaita chako ndakazoona kuti kuvhara because hapana madhiri akadaro. Wayanzoona kuti madhiri ake chitsende kuvhara vanhu agari nesame phone number dzaichinjwa every time and aida kushandisa connection zvemapoliticians zvechichi and pane zvakaitika muna 2017 is it 2017 handiti November 2017 unoiziva here? Timu zhinji rakadamburwa paya. Timu zhinji rakasara risina kana chinhu kana kudzokera pazero. Saka what I want to say ndezvekuti during the time yazvaifaya mfesi akatombotraya kundi connecta kuti havya tidai so but inini ndangoda kuzvinyirira ndaida zvinhu zvangu zviri straight and ndaitaura madhuza nemamillions mukati vanhu vaifamba nemota dzindi pamusoro vachienda kumaholiday vaita zvese sezvakutaura zvokuti vanenge vachiona vari outside the envy kuti I think dai ndafanana nemunhu but chetoti zita remunhu rakakosha hariti kutaura zvoda kana ari achida kutestifya ega but ike zvino munhu ari down to earth kuti ari kufamba netsoka as we speak. Hatina nemota yacheche. Mota yandakaona nayo last time chachako haitauriki. Hey, mozatika ini ndogara ndichita hangu manaka zviri nanotanga ndisina ndozoita vanoti ndinge ndichibvunza akamboita shamwa zvinoratidza ndezvoti wabva mumota ine air condition, mota yekuti hauvhuri radiator like my vehicle ina hasana mbovhura bonnet ka ndichicheka chi kana ndongotarira mileage kana mileage yakwana ndisa kugarage ndasa kugarage ndopuwa ecates vehicle yekushandisa ndofonera kuti mota yako yaita chiautori handivhuri bonnet mota yangu ndichimbopanoshandisa iyi kwakuti hanzi saka ndozonzi nini handisisina ndakufamba nechifanika ako chisina kana air condition wamumana saka I'm saying this for people to put a weight kuti vamboona kuti saka zvirirani ndezvipi to go slow ndichiita zvinhu zvangu zviri genuine kana kuti ndotora mashortcuts ndongoita zvekuita zvemaconnection tichivhara vanhu todi toita something but that wealth is very temporary. Maure yakangoitawo ndo maindira inoita. Hey. Zvotyisa but mana indogara ndimbozvita mana kusiya mwana vachitanga zvinhu zvichimera zvichikoramba zvichienda isi tichikuita fair saka are you saying kuti ukaramba uchirova hako fair madhiri uchidonha uchisimuka uchinyepedzera kudidi uchishingirira pane pazvinozosvika pakuti zvinozonyatsokuitira zvako chete. Definitely
Definitely. I think kana pane vakateerera our first interview tichita when I was talking about where I came from kuti ndakatanga ndichirisa mombe. Look, it was easy ka. Pandairisa mombe I could have joined any gang kuti hatingotsvaka mari zvisina tsarukano. But I went step by step from kurisa mombe kupinda muconstruction, from construction kuregister company. Even ndarisa company I took years. Uchifamba nezvimamota zvemanga manga uchingokiya just until things were in order, permitting me to do whatever I want. But the honest thing ndeyekuti in the process I was building a name. Do you know that Kundai, if you have got a good name, people they can make a reference. Uka requesta something munhu haatyi kana kupa kana choreve number ya president, choreve number ya minister. Kwete kuti right now Kundai ndikakuti sha ndipo ka number dza Prophet Passion oti marambire aiwa number handina handisandapiwa. Kuti usvike papose nekuti vanhu havakwanisi kupa reference newe hazvibudi kana uchingori munhu anoda kuti agadzirise life yake. I think the name should be more important than money. You should value your name, you should value your being more than money. So imari zvozouya sure, that way you can have an integrity. I don't know Kundai if it is possible. Ndimbo kudzorera a little bit back ndikupe two scenarios dzandaka escape kuvharo. Because I don't know with our time kuti to permit. How much time do we have? Just 30 minutes, so I think we should be finishing anytime from now. Yeah, you can go ahead. Do there, do you Mashur? All right. You know, last year muna February we received an email. Ndichibva ndabatwa management ekubasa zvikanzi no, there's an email here, some people wants to invest in our company. Ndakabva reply to me. It was through an email. That reply to email, yeah, and the guy said I was a politician somewhere and we didn't win election far away in an African country, but I'm based in the UK. Ndine mari iri kuno 5 million and ndoda kuinvesta in your company. Okay, it's fine. What you can do, I will ndakati ndocheka neMinister of Finance kuti how can you invest your money into Zimbabwe, but I'm open, you can come. And he said I love construction, ndoda kudevelop this and that. So he said I'm sending my representative. Uone kuti vari serious. I'm sending my representative kuZimbabwe ikoko, then mozotaurana. That time I was flying to Namibia and I said no, I've already booked my flight. Saka I will communicate with you ndadzoka. But my guy is already in Harare. I said okay. So I went to Namibia. I spent about a week in Dirikoko. He was communicating that serious, these are serious investors. Ndadzoka shamwa ndichibva kuairport ndibva ndaenda kumba ndinochinja kwakupfeka ufomo zvakanaka kupfeka sutu kana chinda kumeeting. Chibva taenda pahotel. Rukamwa star Imani hotel. The driver ndasvika ndapaka pahotel. We didn't go to his room. Takanogara conference room. Tadiscuss. I could feel that these are what are real investors. But the guy was more like a Nigerian or which country was coming from, but anga sirimshona. Saka we discussed and they wanted to move the funds into Zimbabwe. Shunwani chakandiponesa ndechekuti ini ndakangoti we do things by the book. Kati all right, tell me how you move your 5 million. Ndakutokonza some other guys nemaloya kuti tozvitasiya wadoti no, it's okay ngavauye. So kanzi toda kuzoinvesta 2.5 million construction and then 2.5 toda kuzoinvesta kumining. Ndibva ndati no, inini I don't do mining. Ndatsvaka some other guys vaita nezvemining vakutorodzera kuti chimari yakuuya. Saka after a week zvikanzi no, the money is ready to come, but payange yakachengeterwa kuAmerica pada bhadharwa mari something like 40,000. Ndichibva ndati no, tanga takutaura paWhatsApp. Ndibva ndati ngatiite video call paWhatsApp, ndobva aramba every time airamba. Ndibva ndati no, let me tell you one thing, inini I'm not going to participate in your deal. Even though you investor, I didn't even look for you, you looked for me. Saka, find the way how you can have your money here.
he was so very aggressive. Akapopota tokanditambisira nguva yangu waita sei. Ndichibva ndatoona kuti apa kutsotsa unoziva bva ndaita sei. Ndibva ndabata timu remacid. Ndibva ndavabvudza nyaya iyi vefraud. Ndibva ndati okay, ngatichiita trap. Ndibva ndati to that guy, no, it's fine, all right, ngatichisangana ndikupe chini, ndikupe mari, tosangana pahotera pa. Ndandati ngatisangane outside the hotel, tora taxi. Achibva anyumwa ndobva aramba. Ndibva ndati all right, saka all right, ndakuuya ikoko kuhotel, but now handisinyanya kumira, ndingosvika ndichitodropa ndichiinda. Ndakasvika pahotera paya, kwakufona later ndikaona nhamba yadzimwa. Vanhu vacho vanonyumwa zvisingaiti. Angatori muZimbabwe munhu wacho? No, angari muZimbabwe, angari representative wake. Akagara almost 2 weeks according to them, because akauya a week before ndiri outside the country, ndikadzoka tikazombodiscuss. And then the other second incident yakaitika, ndakafonerwa, it was towards month end. Zvikanzi no, ndoshanda kudelta, ndoda kubhadhara ma-ingredients, ndoda eco cash, but isusu kunoti ne-US$. Saka iwe uya undipe eco cash, ini ndokupa $. Achibva ndipa a very cheap rate. Saka quickly I was actually seated in my office. Ndibva ndati all right, chirega ndite sei, uri kupi? Abva ndidirecta padelta paiti ndo paari. Ndapinda mota, ndarova mota. Ndasvika paya ndikati, ndasvika paposition yawati tisangana uri papi. Zvikanzi no, inini handichasangani newe. Iwe zvavakuita ka, ndakupa nhamba idzi, woisa mari mueco cash. Ndaifanira kuvaisira vanhu mari yaizvo kuma100,000. Woisa mari mueco cash handiti. Kana waisa mari mueco cash, chitora chipepa chindikunyorere zita. Woenda pareception, ongoti ndoda kuona ndakapiwa zita randakapiwa, wopinda mukati, wouya ndokupa ndokupa ma$. Saka inini most of the time I don't want to be given instructions. Handizvifariri. Zvokungoudzwa tumwe tunyanya. Saka ndakatanga kuva a bit aggressive, ngati iwe shamwari, chiuya pano pamota, right? Ndadriver all the way kubva kuoffice, ndauya pano pamota, wakundiudza mastori. Zvikanzi handikwanisi kubuda pandiri pane makamera. Saka uri kundiita sei? Zvikanzi all right, nhamba idzi dzandakupa dzemerchant number, chitanga wafonera idzi. Kana wafonera uyo womudza kuti wanozotaura zvakawanda, unongototi ndanzi ndiise mari. Ndatora nhamba dziya ndafona. Saka ndichifonera munhu uya, indaiexpecta kuti ndinofonera munhu asingazivi zvandiri kufonera. Munhu yandobva akonfirma nyaya yandisati ndamuudza nyaya. Ndopanoona kuti ashit, I'm conned. Vatori vese, because akakonfirma nyaya dzandaudza iye asipo pafoni. Vanenge vanogara vese mukahodha fiti wakomana. Unoziva ndakaita sei? Ndakatora foni ndibva ndafonera office incharge weCID. Akawira pasi nokuseka. Zvikasiya vanhu, ndikati kana vanditambisira fuel yangu hativabati. Ndikati ngatitsvake zvanza mumbova wani, pamwe vatori kuHarare. Saka out of frustration ndakatora foni ndibva ndafonera that guy, ndikati shamwari wewe, uda kuzama kuita sei? Svika kweni ndadii, ndikati uda kuzama kuita sei? Uda kuzama nditsutsa mari yangu kai. Zvikanzi iwe shamwari kwasingati $100 ingotaura. Ngati no, manje inini what I'm going to do guys, and I will hunt you down. Ndichakubata ichete. Zvikanzi zvauri kutaura handizvo, ndobva kata foni. Vakaizva. Saka those are kind of situations ekuti people we find ourselves tiri mumadhiri ekuvharwa cash, and cash dziri kuvharwa chaiko nenzira dzakasiyana siyana. Yeah, so do you have anything that you want to say to people who are listening about either kuvhara kana kuti kuvharwa zvese before we close? I think what I can say, Mr. Kundende, is never ever accept the deal that is initiated to favor you by a stranger. Never. Okay. And then I would just say, today you might seem to win, but your day shall come. And that day when it comes, because the pain is not easy. Okay, yeah, I'm seeing someone at the end of the day, how can I deal with it? Because then but finance to boost my business. Let us say to avoid conmen.
Yeah, so angatangira pakuti hanzi business, then I think anenge akashutsanangura zvakawanda. But Okay. hanzi business, then boom, Kundai aware with idea to partner toisa mari tese without knowing his intentions. At the end of the day, ndozovharwa. How can I deal with it? Because ndechitsvaga kubudirirawo but finance to boost my business. Pane pasina ndoita sei to avoid comment. I think nyaya yakutara ndeyekuti pane munhu anosvika achiti chamaridhirira kuti rakapenga mbena tiite partnership. Obva ati ndiri kuisa mari kana kuti isa mari kana kuti ngatidai so. Zvinekawo partnership mukati. Nozvati Chikundai, I like the word partnership. Partnership means there should be a memorandum of understanding. You have to sign a memorandum of understanding. Hakuna partnership inoitwa yemuromo. Kana tatongoya kubusiness, the moment panoti partnership, I need to see it in black and white. Then itosign. And kana munhu aviya necontract yekuti musaine a memorandum of understanding kuti musaineka, have your lawyer look into it before you sign. Because kana munhu akazokuvhara mune agreement, you can always seek justice through the court. That's the only way. But kana iri yekuti maita verbal manje, kana maita verbal shamwari munhu anochinja. Unoziva munhu anonokuchinjira zvese zvaunotaura zvese anachingoti nhema. Saka it's your word against his word. How do you win that kapasina contract? Yeah. Right. I hope there is someone else. Yeah, Ronald. I hope kuti tazokupindura mubvunzo wako because I'm hearing you asking. Then pane after nezvekuti anzi alright, Ciara, how are you? Ciara Fifi, how are you doing? Ciara, she's got a YouTube channel. Guys, please don't forget to subscribe. And I'm not subscribed my channel. Ciara, she's having very, very good content on her channel. Arutans, that makes a lot of sense. Never accept a deal that is initiated to favor you by a stranger. Because I was one of my sure. Yeah, that's very true. That's very true. So I mean pane zvimwe futi zvamungagona kutaura futi because time yedu tiraedza kuti tisasvika pa1 hour. No, it's true. Neniwo ndoda kuti I've got some assignments. Tomorrow it's Monday. Saka ndoda kumbonotsvaka chibage shamwari. We need takaravidza vanhu tashuka. Saka yesh, vanhu vakuda upu zvakaipa. Saka vanhu vanenge varimoka imomo vanenge vaina chechibage. Tikangotaura izvizvi munoswera makuda kurohwa nevanhu vachiti tinacho chibage izvi. Shamwari ngavave kuinbox chat. I need even more than 5,000 tons of maize. What? 5,000 tons? 5,000 tons. Tikadziwana izvozvi, we need that. Right. So guys, ndonga muri kuzvinzwa Mr. Barnabas, you can go and check out vanoya paFacebook handiti? Yeah. Right, paFacebook. Mazazotaura hanzi 5,000 kwete 5,000 kgs, but 5,000 tons. But hatisi kuda makonimeni kavanouya kuinbox. Right. Ndonyaya ndinotaura kuti tabvakugara nyaya yemakonimeni. Munhu andosvika achitoti mudhara mbuda 5,000 tons. Haizvozvi ndine 10,000 tons. Saka 20,000 tons. Watumirwa mari zvakavharana. So guys, kana paina ari kuziva kune chibage, handiti kana paina ari kuziva kune chibage, you can contact Mr. Barnabas paFacebook, on his Facebook. Kana paina unoziva ane chibage kana kuti iwewe kana une chibage kana kuti ine hama shamwari chichichichi ane chibage. Saka mune here specific pamuri kutangira pama kgs. Kana kuti munogona kuti kutangira pa5 tons kana kutangira pa1 ton kana kuti pachi. The minimum should be 15 ton because our small truck carries up to 15 ton. Saka from 15 ton upwards. All right. So which means from 15 tons. And this is a minimum of 15 tons. But knows you actually need bucket minimum of 15 tons. 15 tons up to 5,000 tons. Which means you can only bag, you can always please help. And this can happen always open each bag. We need it as well. Hanzi kundai udzawo vanhu vapinduro pangu pachannel pangu. Okay, dhokotera wezvese. All right. Dhokotera hazina dhokotera wezvese uyayo kuchannel kwangu muzondionawo muzosubscribe. Wakundiwanzira futi dhokotera wacho apa ndautaura kuti hanzi ndikudzirewo vanhu kuti vange. Okay. All right. So thank you so much, Mukoma Barnabas, for being with us here.
Thank you so much for spending time with us, Andiji. Thank you, Gundai. We are, Have a good we are night. going to be coming again. Next time, I think we are going to be discussing issue of financial discipline, Andiji, in Yeah, business. yes. Yes. So the next time we are going to be discussing financial discipline. Thank you so much, Mkoma Balabas. Now, All right. all right. So, guys, thank you so much for coming through. Mangwana, we are going to be discussing Nyayema single mothers. And this is Mangwana, we are going to be discussing at 7 o'clock. We'll be discussing Nyayema single mothers. As my single mothers, my boss ladies, my independent women. We are going to be discussing that. And then on Wednesday, na 7 o'clock, so Wednesday, we are going to be having a mix and mingle. And ndikatora mix and mingle. I'm saying Tuesday. Oh, ndashanga nhasi man. All right, so I'm saying Tuesday na 7. We are going to be having mix and mingle. Vanenge vachida kusenda kuti ndinodawo murume akadai kana kuti mukomana akadai, so please feel free to send me a message. Either unondisendera you can send me per Instagram anditika, or you can send me per Facebook, or you can send on my number. Let me check. I'll put the number issues so that you can send any request yaunenge unayo yemukomana kana kuti mukadzi kana kuti musikana waunenge uchida. So I'll put out the number just now. Vanenge vachida kuti vandisendere message munondisendera. Number yacho inoti iyo +27 +27739. Let me just put it here. +277 3965 8589. I hope anakanganisa +277 3965 8589. Okay, so that's the number. Let me put it per screen so that you can see it. Okay, right. So I'm seeing Hans Market dating site. Okay, we started this sometime back, or it's not like we are following anyone or something, but we did this mix and mingle. So we are now getting back to mix and mingle. Yeah. So I'm not sending a message for WhatsApp. Then will be having people will be coming through, and also tinenge tichitaura nezve vanenge vasenda mamessage vachitaura nyaya dzavo kuti ini ndodawo mukomana akadai, ndodawo musikana akadai. Kana usingadi kuti tizokutaura zita rako is fine. Kana uchida totaura zita rako ndiwe unotaura zvese. Anoda unotaura kuti ndinonzi Ningi, ndinoda mukomana akadai, kana kuti ndoda musikana akadai ane makore akadai kana ane makore akadai. Handitika. So feel free to send. Handitika, send me a message. And hanzi dhokotera wezvese vacho vari kuti ndiudzirewo vanhu vasubscribe chane angobva vanowanzira ina muchidaro kuti mudharai aveva ndimudhara ingava ndisister avero. Hanzi start with me, I need a man who got the common sense, period. Okay, yeah, saka tatotanga kutowana mumwe. This is Fifi. So on Tuesday, Fifi, unouya nditi vanenge varipo vakomana vanenge vachitsvaga vasikana panapa nevasikana vanenge vachitsvaga vakomana. So please tell your friends, tell your brothers and sisters, your shamwari chichichichi. We will just be here for an hour. We won't be here for a long time, because tichiitira kuti vanhu vanenge vachizoyawo vachiona vasazopedza time yese vachiona. So please tell us, hanzi iwe are you taken? So Sierra unoda mukomana akaita sei? Please send me a message on that number. Sierra number yangu kai. Right, unondisendera message on my number. Atitika obva atiudza kuti unoda mukomana akaita sei, then ndozotaura nezvazvo muse Tuesday na 7 p.m. Anditika Tuesday 7 p.m. Then mangwana 7 p.m. we are going to be discussing issue yema independent women. Because pane nyaya yatakataura recently tichitaura nyaya yema slave queen chichichichi. Vanhu vakataura maslave queen enyaya yakadai. Anditika wavaita ngo munhu akataura chitanzi isusu hatisi maslave queen, tiri ma-independent ladies, but tiri kushaya vakomana because vakomana vanenge vachititya. So nyaya iyoyo we want to discuss it, and then tonzwawo kuti iwe unofungei about that. And also kana uri single lady
kana uri single independent woman, you can also tell us also kuti what are the challenges that you face when it comes nyaya dzekutsvagawo vakomana kana kutsvaga varume kana kuti kutsvagwa nevarume vacho kuzva rekutsvaga kuita kutsvagwa zvese. So I would like to hear what you think. Hanzi ndoda link yauri kuedita mavideos, link yandiri kuedita mavideos. Okay, if you are looking for the link, I mean ndizvo zvandagona verengera. Ndiri kuda link yauri kuti edita mavideos. Okay, alright, kana ndanzwisisa zvauri kubvunza ka. Yes, ndinoshandisa application inonzi InShot, ndiyo yandoshandisa kuedita mavideos. InShot, INSHOT, ndiyo yandoshandisa. So you can find it pa Google Play Store kana kuti pa Apple something, Apple Store or something like that. So guys, thank you so much for your support. Number dzangu ndaramba ndichitaura ndichitira kuti anenge aida kutora screenshot yenumber wotora screenshot yenumber so that unozoiseva, wondisendera message, wondiudza mukomana. Saka unondiudza kuti kana uri musikana unotaura kuti unoda mukomana akaita sei, handitika murefu here, mutete here, mutsvuku here, handitika. Then also ane makore mangani, range yemakore, ane 20 here, ane 17 here, zvichienda. Unotaura range yemakore, wataura range yemakore wobva wataura kuti anenge ari kana iri nzvimbo paunonango ine specific nzvimbo dzaunoda. Handiti pana mwana kuti ndoda mukomana ari kuSouth Africa chete kana ndoda mukomana ari kuZimbabwe, handinoudza kuUK because I know kuti ndogona kutiudzira, mogona kutiudza kuUK. Vasikana vachiona vogona kutiudza kuUK kana mogona kutiudza kuSouth Africa kwamunenge muri kana kuti kuAustralia. So zvese izvozvo zvinozvida futi. Primrose Daruvinga zviri sei hanzi une WhatsApp group here? Yes, I have got a WhatsApp group. So kana uda kuedwa muWhatsApp group rangu, you can send me a message on that number as well. No one send a message over at ndeipi ndiedwe mugroup. I will add you in that group. It's like I have got groups in that effect. My WhatsApp groups akatowanda. So I can add you. Then saka I will repeat for the last time. Mangwana na 7 p.m. Zimbabwe time tichange tichidiscussa, handisika. Then 7 p.m. futi Tuesday tichange tichidiscussa futi. So we'll be talking about that. And don't forget to watch my videos angu vanoda kuita maYoutubers. I've got my videos andiri kuita these days. Mangwana makuseni I'll be putting out one of them, the next episode kana the next part yeimwe yandakataura nezuro. So mangwana I'll be dropping another one so that you can watch it. So I'm gonna see you in the next video. Hanzi kundai shout out wadi chengetai chadomba zviri sei. How are you doing? Thank you so much to all you guys who came through, and I will see you in the next video. Have a